vanhu vazonyatsobuda pachena nevamwe varimo muthe regime tichiona kuti munhu uya umoziva aiwa mukadzi uyo anonzi Oppa Muchinguri anowana stiff resistance. Vanhu vanomujamukira pachena, nyika yose yakatarisa. After ataura mashoko vanhu havanyatsoratidza kuti vanhu havasi kuwada. Aiwa takambozvitaura tikati aiwa third term kana 2030 vision aiwa ichiri neropa mukati, ichiri nehondo. Saka ndipinda mashoko anobuda nyogwa panapa nakomana kuozwa kuti bo subscribe like turn on the bell icon. Tipinda paendo pawo wakomana kuozwa noposta Oppa Muchinguri wamuri kuona uyo vanyara vachiti war veterans booed ZANU-PF chair Oppa Muchinguri after she introduced 2030 slogan. Mahia tried to calm the situation, but they refused and called him betrayer. They told Mahia that his days in office are numbered. The war veterans are criticizing anything Muchinguri was saying. Tuona kuti aiwa pakabuda mapictures amakaona muzaranizo muchiona aiwa Oppa Muchinguri achiadresa war fighters. Vanhu vakamboclaima vachiti vanhu vakarohwa hondo here vanoda kuti aiwa varatidza kuti vanhu vanenge vari vechidiki. Panapa toona kuti the end result kwanga kusingadyiwi rinopisa. Vakomana kwangu vabopoto roga roga vanhu vachimujamukira. Takaona kuti Oppa Muchinguri pakaendoza the 2030 slogan, war fighters vanhu vaivamo muthat meeting vakatanga kukonzeresa chaos vachiti hatidi kuti uendose that slogan. Toona Mahia anopindira panyaya iyi ndobva aunzwa zvikanzi aiwa your days are numbered, usatombopindira hako mune nhau dzakadai. Chindikonoitika nyika yeZimbabwe chatoona kuti aiwa isinoda kuti vanhu opposition chete vari kuramba this move kana kuti nhau ye-term extension, but vatoona kuti nevamwe vanhu varimo mukati vanoona kuti aiwa vatova against. Tunze mafungiro enyu muri kudei pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section yedu, usaona subscribe or like, turn on the bell icon.